Kazwai muri Zimbabwe tasangana zvakare ndinovimba munozviziva imimi kuti tanga tichingokupai vechivanhu vakawandisa asi nhasi uno tati timboenda kudivi resvondo tina madzibaba Daniel tiri mumusha weChitungwiza. Hongu vazhinji vanotaura kuti Chitungwiza sei muchitambira muChitungwiza. Even James Chimombe chayakaimba kuti Chitungwiza musha mukuru wakatokura musha uyu. Vanoziva Chitungwiza ndofunga matonzwisa zvandiri kutaura kubva kuunity A kusvika Hameno tozoti St Mary's kuna naZengeza 1 kusvika Hameno utori musha mukuru. Saka tingati nhasi tiri murugare haungaenzanise nekunoku haungaenzanise muFakose neChitungwiza. Saka Chitungwiza musha mukuru ndosaka tati tiri mumusha mukuru ende tinoramba tichitenderera mumusha iwoyo. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level. Semazuva ese rangu zita ndinonzi Andrew Wekwaneshamba. Regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi tinzwe kuti madzibaba vanozvifambisa sei. Madzibaba makadii? Makadii baba. Ndajaira kuti vanhu kwatinenge tichiuchira kwenyu kunouchirwa zvakare maoko. Zvinamboipa baba. Ngazwai madzibaba. Kwazwai baba makadii. Tinosimba chose. Hongu muri Zimbabwe regai ndipe mukana uno kuna madzibaba vatitsanangurire zvavanoda kunge vachitsanangura. Isusu veDrumas Media ndoda kudzokorodza hama dzangu pamunozofona muchida kutaura namadzibaba tinobhadharisa mari hazvisi zvemahara nekuti kufamba kwataita kakuya kunoku panotoda mafuta. Kufamba kuya kwati munotoona tichienda kunana Guruve tichienda kwasadza tichienda kupi chimani hatina mari dzekuitisa izvozvo. Saka tinobhadharisa mari. Chimwezve chandoda kukuzivisai ndechekuti tine vashandi vanotoitawo basa iroro rekukusevhai kuti upenyu huendeke kamhuri yeZimbabwe. Hazvisi zvekuomeserana asi chatinoda ndechekuti tifambe tiri pamwe chete. Regai ndiregedze kwanza munamato sadza richipora. Ini ndinonzi madzibaba Daniel ndiri musha weChitungwiza kubata basa remweya batsira vane matambudziko akasiyana-siyana vanga vari kunze kwenyika kana vari muno muZimbabwe. Matambudziko akasiyana-siyana vanorwara vanonetswa nemweya yakaipa vanonetswa nedzingozi vasingaite vana kana vakaiswa mweya yezvikwambo kana dzimwe mhepo dzakasiyana-siyana tobatsira nesowe muno muChitungwiza Epworth kana pamba nokwanisa kubatsira vanhu vamwe vanouya nematambudziko avo tichivabatsira. Nazvino tichito vanorwara kune vamwe vatosangana vane matambudziko akasiyana-siyanawo tinobatsira. Zvinoimba kuti ndinoti kuruzhinji rweZimbabwe vakasununguka kuva vachibatsirwa matambudziko avo ndichibatsira ipapo achibva apera. Ndiwo mashoko angu anoda kuzivisawo kuruzhinji rweZimbabwe tibatsirike saizvozvo. Tiri papo madzibaba tingade kuziva kuti mataura aiva kunze kwenyika munonge muchida kuti vauye kuno here kana kuti munokwanisa kuvabatsira vari ikoko. Tine mamwe matambudziko ekuti anogona kubatsirwa munhu ari kure koita mamwe matambudziko ekuti anenge aida kuti munhu asvike panzvimbo. Saka zvinenge zvisiyana nedambudziko rake kuti dambudziko rake rinenge rakamira sei. Kana ari dambudziko robatsirika ari kure tinokwanisa kumubatsira. Kana ari dambudziko roti abatsirwa ari padhuze kuti auye patinenge tiri papo. Tingade kuziva kuti mamwe matambudziko amunoti munokwanisa kubatsira munhu ari kure ndeapi? Pane matambudziko akafanana nekuti dzimwe nhambo munhu anenge achinetswa nemba kana murume vasingawirirane nemurume wake tokwanisa kungozvibatsira chero munhu ari ikoko tomudza zvaanoita obatsirika ari ikoko. Mabva mauya pane imwe nhau yatingati inopisa. Vazhinji vane matambudziko ekutizwa nevarume vavo vosiwa mumba, vamwe vachitizwa nevamadzimai avo vachisiwa mumba. Munokwanisa here kuita minamato yekuti vanhu ivavo vange vachidzokerana? Chaizvo tinozviita chaizvo zvichibva zvaita asi chatotanga kuona nechekuti chii chakonzera kuti vanhu vasiyane nekuti vamwe vanorambana nezvikonzero zvemhepo kana kuiswa mwe mweya nehama kana vatorwa kana kuti mwana anokushereketerwa negirlfriend kana boyfriend. Saka zvinozosiyana nekuti dambudziko iri rauya sei asi rinobatsirika richipera.
aha naizvozvo tinenge taakuti imimi munenge maita zvekuprofita nai ya saka munhu ari kuuk munokwanisa kumuprofita pafoni here chaizvo tinokwanisa kumuprofita. chatinoda kuziva bedzi zita rake tokumbira kuna Mwari tonamata nezvazvo tonzwa kuti zvinonzi kudii kana taudzwa dare remunhu yedu tingamubatsire sei. tinonzwa ruzhinji rwevanhu vachitaura kuti chivanhu chakashata. ndingangodawo kunzwa kwamuri imimi vedzisvondo kuti position yenyu inotii nekuenda kwevamwe vanhu kana vachinobatsirwa nevechivanhu. hazvina kushata kuti munaende kuchivanhu. chivanhu hachina kushata kubvira kare. chinamato chakanga chiriko kubvira kare zvinozikanwa uyezve Mwari haana kubvira ati chivanhu chakashata. asi chinoitika ndechekuti vanhu pachavo ndovanokanganisa. vanhu vakutiza chivanhu nyaya yekuti vanhu vangu vakuroyana nekushereketerana nekubata mishonga yakaipa. asi chivanhu chikaitwa nenzira yakanaka zvinobatsira. hapana chakamboipa pachivanhu. mune nhau imwe yamambotaura yembereko. tingati munobatsira kana vari kure here kana kuti pakadaro mune mauda kuti munhu anga achiuya? zvinhu zvakafanana nembereko zvoita kuti munhu asvike panzvimbo nemhaka yekuti munhu anogona kunge akasungwa nemunhu anga nemunamato anofanira kupuhwa kuti ashandise kuti adye kana kuti anwe kana kuti anogona kunge nezvimwe zvaakasungwa kana zvaakashereketerwa nevanhu vanoshereketa. saka zvinenge zvada kuonekwa kuti chii chakonzera kuti atadze kuita mwana. dzimwe nhambo unogona riri jeko, mwana unonge akaroyiwa. saka zvinosiyana-siyana nekuti chii chaakaitwa munhu wacho. saka teida kutenga taongorora kuti chii chiri kukonzera asazvare mwana. aha tochienda panhau yezvikwambo. zvikwambo munozvibvisa sei? munenge makuenda kumba kwemunhu here kana kuti munokwanisa kuzvibvisa muri pasowe renyu? chinoitika panyaya yezvikwambo pane nhau mbiri dzinoitika. kune zvikwambo, kune madumwa, kune mazango. zvinosiyana nemishonga nekuti chinonzi chikwambo mushonga. saka choda kuonekwa kuti mushonga uyu ndiwe mhando rudzii. uyezve kune imwe mishonga inoda kuti inodzoserwa kwayakatorwa, koite imwe mishonga yekuti inobviswa ichibva yaparara, koite imwe mishonga inourayika. saka zvotenga zvaongororwa kuti mushonga wemhando ipi wanetsa mukati memhuri, toona kuti tikabatsire sei kuti munhu akone kuyambuka dare rakadaro. imimi svondo yenyu inonzi chii? svondo yandinonamata inonzi kudanwa kuvatenda apostolic church. tingadiwo kuziva zvakare kuti tiri kunhau dzekusvondo tine vamwe vanhu vanotaura nezveurwere huri panyama, urwere hwakasiyana-siyana. semuenzaniso pane mumwe ari kuchinja ruvara rwake. matambudziko erudzi irworwo munokwanisa kuabatsira here? zvinosiyana kuti munhu chakonzera chii kuti achinje ruvara. umwe munhu anogona kuchinja ruvara nekuda kuti ari kunanzwa nezvikwambo kana kuti ananzwa nenyoka. saka zvinosiyana kuti achinja ruvara nekuda kwei. saka tida kuti tabvunza Mwari, tobvunza mweya kuti chii chiri kukonzera kuti munhu asvike pakudaro. saka kana chinge tanzwisisa kuti chii chakonzera kuti munhu achinje ruvara, toona tomubatsira sei. asi kazhinji kune vanomboitirwa vari kuita zvakanaka. imimi pamunobatsira vanhu tinoona vamwe vanoshandisa matombo, vamwe vanoshandisa mvura. imi munoshandisawo chii? ini ndinoshandisa munamato yakasiyana-siyana zvichienderana nedambudziko remunhu. matombo handishandisi, ndinoshandisa mvura kana neimwewo munamato yandinoshandisa zvichienderana nedambudziko remunhu wacho kuti idambudziko rakamira sei. vamwezve vanotibata vanotaura nhau yemago back to sender. munoita here? zvakanyanya uko kwatinoshanda zvakanyanya. tinodzosera nemhiko yekudzosera munhu anenge abata zvakaipa zvichibva zvadzokera kwaari semaitiro akaita kumunhu iyeye. aha saka tingade kuziva zvakare kuti kazhinji kacho kana muchinge mabatsira murwere zvingatore nguva yakadii kuti munhu atange kuona maresults ake kuti zvichokwadi zvinhu zvangu zvaita kana kuti hazvisi kuita? kana munhu achinge abatsirwa zvoendera dambudziko rake, kune mamwe matambudziko ekuti anobva atopa mhinduro ipapo. koita mamwe matambudziko ekuti anoona kuti mazuva asi angari mazuva mashoma, hazviiti mazuva akawanda ekuti tingabva tati tingati mazuva akawanda. asi kana zviri matambudziko madiki, mazuva mashoma zvinenge zvatoita. zvafanana nedambudziko rekuti munhu anenge ana mubereko, zvinhu zvokuti zvinozoonekwa papera mwedzi. saka zvinoenderana nedambudziko racho kuti dambudziko iri rinopera kamwe chete kako here nemazuva api. zvinosiyana nedambudziko remunhu. ndinoona kune vamwe vanoti kana tikavapa nhamba dzenyu toti muvabatsire, zvisina kumuitira anozongoti zvakaramba. ndeipi kurudziro yamungaite imimi? tingati kana zvaramba
munhu chii chaanofanira kuita? Kana munhu aona zvaramba anofanira kudzoka zvakare kudare obvunza kuti zvinhu zvangu hazvina kufamba sematasirano ndakaita, pobvunzwa mweya kuti chii chiri kumboitika, sei zvinhu zvafamba zvakadaro, zvoongororwa kuti chii chakonzera kudaro, asi kazhinji zvinhu zvinofanira kuti zvifambe. Aha. Tichiongorora basa ramunoita, ndeipi area yamunoyasoti iyi ndo yangu yekuti chinhu ichi hachirambe, yatingati muchirungu area of specialization? Ini zvizhinji ndinoita zvizhinji zvokuti ndakada kuti ndinangane kuti pakatika ndine ndichitoreva nhema nemhaka yekuti zvinhu zvandinoita ndiziva zvichiita zvakawanda. Saka zvikuru handingotora ichi kurapa munhu, kana munhu anorwara anopora. Kana vanopenga? Ya. Munhu anopenga kana tichiti mamubatsira imimi, zvingatori nguva yakadii kuti titi right? Kana munhu achinge achipenga anofanira kutoti paatanga kutobatsirwa ipapo zvinoenderana nekuti kupenga kwake kwane nguva yakadii uye zvakatanga sei. Saka pakubatsirwa kwaanoitwa pane minamato inoitwa yekuti anoona kuti ane mazuva anoitirwa minamato wekuti anopuhwa nguva yekurara achinge aitirwa minamato yakafanana neiyoyo. Saka anenge achitoda kuti ange aine hama dzake padhuze, nekuti anenge achida nguva yanenge akagara nehama dzake achibatsirwa kusvika dambudziko rake rapera. Tine dzimwe nhau dzatinosangana nadzo kuchivanhu, zvakaita senyaya yenjuzu. Tinonzwa vanhu vanotaura zvakasiyana siyana. Tingade kuti tinzwe kwamurimi wedzisvondo, njuzu dziriko here, uyezve kana paine njuzu mweya wetsvina here kana kuti mweya wakanaka, chii chinombonzi njuzu? Maybe tingade kuti mutitsanangurire ipapo. Pamazira andinoita ine panyaya dzenjuzu zviri pairi, kune njuzu chaidzo dziriko, kune vanonzi vazungu, kozoita imwe mweya yezvikara, imwe yakunzi injuzu dzisiri njuzu. Kune mweya yezvikara imwe inobuda mugungwa, zvirimo chero mubhaibheri panonzi pane zvikara zvakabuda mugungwa paya. Pane imwe mweya yakunzi nevamwe injuzu dzisiri njuzu. Kozoita vanonzi vazungu, mweya yevarungu vaya vakanga vachiti kana vachinge vaurayiwa vainopiswa voiswa mvura voveredzwa nemvura. Kana vaveredzwa nemvura vaisvika pakunoti vanhu vanohwaka nemweya yaya kumvura wakuiti nzinjuzu. Kozoita njuzu chaidzo dziriko, kozoita imwe yechina. Saka zvinozosiyana kuti zvinoda kuongororwa kuti injuzu chaiyo here kana kuti haisi njuzu chaiyo. Ko kana iri njuzu chaiyo munhu otambira here? Hazvina kuipa kuti munhu atambire. Mashava akagara ari kubva kare. Mashava ane mhando, saka zvoda kuongororwa na shava richinge ragara pamunhu ishave remhando ipi. Ko sei tichinzwa zvikuru sei vemachechi muchiti kana munhu achinge achiti anosvikirwa munobva mati mweya wetsvina ngaubve? Hakuna zvakadaro. Hakuna munhu anoprofita anga asina chivanhu chaanga chirarama pari. Mukazvicherechedza izvozvo munoona kuti kana munhu anga achita chivanhu akanonamata anongoprofita. Kana munhu akabva kuchiprofita, ndosaka muchiona kuti vane uchenjeri machechi vanotaura kuti musaende, musagare maenda panoridzwa ngoma. Vanoziva kuti mweya yekusvikirwa inobva yatosvika, vanenge vaitozviziva. Saka vanenge vaitira kuti chokwadi chisabude pachena, asi chokwadi chiripo ndechekuti chinamato nechivanhu hapana chakambonyanya kusiyana ipapo. Asi inyaya yekuti vanhu vakutiza chivanhu nenyaya yekuti chine chida hama, saka hama zhinji hadzizodi kudzimirire munhu kana achinge agara nechivanhu chiyache. Saka vanhu vangotiza kuchechi vawaneko kuwandira. Ndomafambiro azviri kuita mazuva ano. Imimi sevechechi mune here mamatambudziko amunoti mukasangana nawo munoudza murwere wenyu kuti izvi zvakuda chivanhu hazvichadi isusu vemachechi? Pachokwadi ini ndinogara ndabuda pachena, ndinogara ndajekera munhu kuti iri dare rechivanhu ndoda kuti rigadziswe nenzira yechivanhu. Tinoona kuchivanhu kazhinji kacho kune vane dambudziko ketingati remusana kuvarume vanozopedzisira vapiwa mishonga. Imi mune zvamunokwanisa kuitirawo here ruzhinji kune vaya vanoda kusimbiswa pabonde? Zvidiki izvi pane minamato yatinobika, inosanganiswa zvainosanganiswa nazvo yobikwa munhu opuhwa onwa kuti asimbe. Aiwa, zvinogadzirwa zvidiki izvi. Ko vanorwara nemisana? Zvidiki ndo zvatinoti zvidiki zvacho zvinorapwa zvakanaka zvimba zvapera. Ko vamwe nhau inonyanya kushungurudza vakati wandei inhau yezvikwereti. Vanhu havasuda kudzosa mari dzevanhu, zvikwereti. Munobatsirawo here kuti inini kana ndakweretwa nemunhu timekeshuwa kuti munhu yandidzosera mari dzangu? Ya, pane minamato inoitwa kuti munhu anongovewa hana yake, anzwa hana yake kurova kuti ape munhu mari yake. Tinoita minamato yakadaro.
zvokuti zvinogona kutora nguva here kuti munhu kana aitirwa munamato zvingatori nguva yakadii? Zvitori mazuva matatu mana une watowana maresults. Saka pane dzimwe nguva dzekuti pamazuva matatu iwayo kana zvisina kubudira, which means unofana kunge wakudzoka zvakare kumatare. Unodzoka zvakare kudaro uchibvunza kuti zvinhu zvangu zviya hazvina kufamba, tokuitira munamato umwe. Ko nhau yembavha vanhu vari kubirwa mudzimba umu munodii nadzo? Chinoitika pambavha tinoita mhiko. Chatinoita ndechekuti munhu kana achinge abirwa anofanira kutora kana kutsvaira marara emumba mabirwa zvinhu zvacho imomo, kana zvichienderana nekuti munhu abirwa paabirwa chinhu chacho toita mhiko dzatinoita. Asi chinoitika manje panyaya yekubirwa zvakuenderana nekuti munhu wacho haana kuba kwakawanda here, nokuti kune vamwe vanhu vari kuti anoda kuba kana dzimba 5 kana dzinopfuura. Saka chinozoitika haazozivi kuti munhu andigadzira ndiani, saka munhu anogona kuzoenda akushaya kuti ndonanga kunani chaiko chaiko. Saka ipapo pari triki pakuti anogona kushaya kwokunanga, saka munhu anosvika pakufa asina kuziva kuti ndeupi munhu andigadzira. Asi kana achinge abira munhu mwe chete anotodzoka, nokuda kwokuti mhiko dzatinoita izoita kuti iye anorwadziwa, anoti anorwara kusvika adzosa zvinhu izvozvo. Ko ipapo mwendo pavanga nyunyute kuti ko tinozoziva sei kuti abira vanhu vakawanda, inini ndinoda kuti zvinhu zvangu zvidzoke, munhu haana kudzoka kwaari. Nyaya inenge iripo ndo patiri kutaura ipapo kuti dare rinotanga rabvunza kuona kuti munhu zvaabirwa uyu zvamufamba sei, munhu zvakambomira sei, toona kuti tobatsira sei. Kana riri dare rekuti tinoona kuti munhu akabira vanhu vakawanda, tinoita kuonesana nemunhu abirwa wacho kuti tozvifambisa sei, towirirana. Pane nhau zvakare yerukawo, vanhu vanochema nenhau yerukawo. Panenge paiswa rukawo munoita sei, munobatsira here? Munhu kana achinge aiswa rukawo pachokwadi anofanira kudzokera kumunhu akamuisa izvozvo, harikwanisi kusunungurwa nomwe munhu. Kazhinji kana imimi toti makuchechi muchiprofita, munoita zvinoitwa kuchivanhu here kuti vanotanga vaimba vachishedza mweya kuti usvike kwamuri, munoita sei? Munotanga mashedza mweya here kuti mukatongogara pasi mautokwanisa kutongotikandira matare sekugara kwatakaita? Zvinoita ndezvekuti kungotanga ndangokumbira kana kusa chipiyaniso, ndotokumbira mweya wotenga kutonditaurira, chotofambira mberi. Ko ndinoona matare akawanda kusanganisira enyu, tiri kuona pane dzihari, hachisi chivanhu here ichocho? Hari dzinombonyazofamba sei, nokuti kuchivanhu tinodziona, kuchechi zvakare tinodziona, chii chinenge chichiitika? Ndosaka ndambokuudzai pakutanga paya ndichiti zvinoitika matare pachivanhu nechinamato hapana musiyano wakanyanya. Panongori nyaya yekuti vanhu vakutiziva kuchinamato chagara chiri chitendero changa chiriko kubva kare chedu chechivanhu chokuti kati chinamata kubva pasi chigare kwaingonamata nechivanhu. Asi nyaya yakaitika ndekuti chikristu chakazouyawo chakazokopinda, saka chise chinamato hapana chakamboipa idare, ndosaka muchiona hari dzichishandiswa kwese. Mune Zimbabwe ndinovimba matapirwa zvikuru nechirongwa chatakupai zuva ranhasi. Manga muchivanzwa madzibaba Daniel vari mumusha wechitungwiza. Kubva kwandiri Andrew Neshamba pamwe ne vatinoshanda navo, ndikada tanga kutaura wekamera, ndozotanga kutaura driver, ndozotaura editor, chokwadi panozowana mumwe ndinosiya. Saka ndinoti ndakamira Drumas Media crew, tinoti it's bye bye for now, and remember, don't forget to subscribe to Drumas Media. Ndimi kamunoita kuti tiveko, pasina imimi hatiko. Ndinotenda nerutsigiro rwamunotipa. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa.